kudare kazhinji kuya kuti udi kana wakakanganisa ubvunza kuti bvuma kuti ndakakanganisa, akakanganisirwa obvuma kuti ndakakanganisirwa, ndinoziya oripirwa, akaripirwa wanoenda chimberi. Ndo zvatinotarisira kuti zvinopedza gakawa, nekuti gakawa hariperi muri pastalemate. Nekuti uyu wanenge arikuta kuti wakauya mumba mangu, wauya mumba mangu ukadara nehanzvadzi yangu yekutanga, ukadara nehanzvadzi yangu yepiri, saka izvozvo uyu arikuziva kuti akanganisa, akandoroora kunana Tezvara wasiriwo nekuti aida kunzveka nyaya yake, ndokundoda kundopotera. Asi Tezvara wariwo chaiwo wachibva waramba kuti aiwa kuti uyaende kuna Tezvara chaiwo wakakanganisirwa, wasara wariwo Tezvara waanoziva kuti ndo Tezvara waakapuwa kuti ndo Tezvara, mabhachi akangopa una Tezvara wacho chaiye vadakazowanzveka nerweseri achifunga kuti ari kusolva nyaya. Saka kazhinji kana zvadaro zvinoratidza kuti mukwasha mukuyu hauperi kudyiwa. Izvo zviro zvakandodyiwa kwazvisingafaniri kudii kudyiwa. Kana riri rora raanoda totaura kuti anotoda kuti mukwasha auye andirorere patsva, kana kuti achipa ruregero kuti zvakadyiwa nehama dzangu zvakwana zvinenge zvakwaari, then mhosva idzo dzaakatadza mukwasha otaura kuti ndikaripirwa nezvakati nyaya yodi yopera, nekuti tauya kuti tipedze gakawa, but gakawa rotopera nekuripirwa, hakuna hatiurayi munhu, mamistake aripo anoitika muwanhu. Saka ndo patari tikaisa machaji sheet asvika kuma 5-6 akakanganiswa, uyo achitaura nhoroondo dzake kuti akakanganisa pakati, akakanganisa pakati, akakanganisa pakati. Saka Tezvara ndo nhau mbiri kuti rora uyu mukwasha akandoroora asi haana kuuya kuroora kwamuri, munoitambira here kana kuti munoti aiwa mukwasha ngauye andiroorere, nekuti izvo zvakatoitika. Maani wazukuru vanoda kuziva sekuru wavo, zvavanoda kuziva sekuru wavo vanoda kuti mufambidzane nemi sekuru wacho, nekuti ndimi muchakuramba muri sekuru wacho. Saka yekutanga iyo motaura kuti munoda kudii. Yepiri tataura yerora kuti munoti chiine rora rakandoroorwa, imi hamuna kunge makainvaitwa, asi murimi baba vemunhu. Then yepiri nhau dzakakanganiswa idzo, nhumbi achiramba aine nhumbi, asi kusvika munhu mufi afa asina kuti nhumbi ngadzive dzitorwe, asina kana kumbodii, nematadzo aakaita mukwasha kuti uyu aripo ari mupenyu achirara nemwana wake, zvese izvozvo kudzinga mwana wenyu mumba, nyaya dzese dzatataura idzi munoti chii? Tatenda chef hana kunditadzira, akatadzira munhu akafa, ndiye anofanira kupedzerana naye. Ina handidi kuripirwa, handinotadzirwa, ina handidi kuripirwa. Kuuya kwanoita pamba pedu, pamba pangu inini
hapasi pamba pamai vangu. I think Zimbabwean constitution inotaura kuti I have a freedom of association in the assembly. Ndinogona kuwirana nomwe munhu ndogona kusangana handimanikidzwa. Then kune issue private property. Munhu haagoni kuenda pamba pangu zvisina mvumo. Anofanira kukumbira mvumo kuti anouya. Chief ndofunga munozviziva kuti kana tichitaura kuti kwedu kwafiwa chief tinotokukokai. Kana usina kukokwa haufaniri kuenda ikoko. Chakabaya chakatyokera. Ndiri kurikava izvezvi handidi kupinda kuti munyadzi ngavagara vasemagara vakaita ina ndautadzirwa isusu sefamily inini chief you know kuti tiri macustodians emafamily values norms and principles. Ndizvo ndakamirira ini father anodaro ndine wana noti wendi wangu inini ine wangu kune 3 kwana vabamukuru kwese vanotarisira inini ende ndinovabetsera. Handipo nekuda kuvaudza kuti zvakaitwa izvi ndo zvinhu zvinoitwa zviri normal. Izvo zvaandigoni kuzvigamuchira chief. Handigoni zvamurutaura chimungoinzwisisa asi handigoni kuzvigamuchira. Ndo patiri kutaura ipapo handizive dai pane angatsanangudzwa here nemamwe matsanangudziro aangaita kuti anzwisise. Tezvara vakatadzirwa kunyange makatadzirwa Tezvara patsika dzedu tiri vanhu vatema. Zvinoshata nekuti kunyange neari pasi nhumbi dzikange dzisina kuparadzwa patobuda moto dzisina kunyatsoitwa nemazvo. Saka anozopinda anorwa futi nepasi zvauzogumisidza yangozi. Saka ikange yangozi yakuti inodzorwa mumba menyu futi kunyange kuwana wenyu ngokuti imhuri yenyu yose. Saka mabva mandirasira mbasha dzangu panze dzongotsakatika. Mbasha dzemumba dzinofanira kubva dzatsakatika zvipfukuto mujuru zvinoparadzwa. Kana saka uchizoona umwe noisu hatichadzikinga dzichiende kupi kumasheriti imwe nzira yekuparadza mbatya. Kuti munhu aripirwe kubvisa bundu handi kuti munokuripirwa kuti mato achaichai asi kubvisawo bundu renyu kuti ridzikire. Zvakafanana nekutoti taenda undokanzera ukanzerewa kutoti uyu oti sorry utoti sorry alright ndazvinzwa nokutoti tamutsika dzedu pana Mwari kana kuti pamadzidza edu chaipo kana newanoenda kuchesa kuminzonzi rekuranai kana ukatiza ukaenda kuchechi vanokutaurira kuti usati wayanana newaberekwa kana nehama yako iri pasi kana kunyange ngozi atitanga wari pangozi iyoyo mhosva dzako ugozondodini ugozouya pamberi paMwari. Saka ndozvotachikumbira sedare kuti izvozvo izvo tiri muDare. Right. Unoziziva kuti wauya pamberi paMambo ende wataura iwewe kuti unotenderana nechiwana handiko. Haisiri nhau yekutanga iyoyo. Tine muno muDare vanhu vanouya vachidaidzwa kuti uyai mugadzirise chingozi. Oramba kugadzirisa ngozi iyo yauya kunaMambo. The next thing ngozi iyo inouya kwauri kuti wakaramba kutambira zvinhu zvako. Mangwani unezengo wakudzoka iwewe yakukushupa iwewe kuti wakaenda pamberi paMambo ukaramba kutambira zvinhu zvako. Vakawanda vakazouya munomba yatena kuti makaramba kutambira chii. Tine vekwani ava wakauya munomba wakaramba kutambira zvinhu ukazouya muno yokwatoriti wauya muno muDare uyu auya
kupira zvinhu izvozvo mudare usatitore zvaro irinoiri sengambe mangwani tobva tomutaura uyu kuti uya usarende zvinhu zvako panapa mangwani zvinonetsa iwewe nekuti mangwani unozouya wakutsvaga uyu nekuti waramba kutambira zvinhu izvi pamberi pamambo. Chief uyu handimufi ndakamutsvaga ndikukuudzai handifi ndakamutsvaga zvinhu zvandinotambira ndezvipi akatadza kupa muridzi wazvo for 23 years handigoni kuzvitambira mhosva nyangwe chifika akaenda kwanazvo ndakamira panapa handizvitambiri handizvizivi iye panapa munhu akafa kuti zvinhu zvako izvi hanzvadzi yangu izvi ndo zvinhu zvandapiwa hanzvadzi ndo zvinhu zvababa kuti handi izvi handiti ine handigoni kuzvitambira handizvizivi handifi ndakamutsvaga ngozi yacho ndovatiwe kwandiri chifi baba chatoda kuti tibatsirane nechekudai mataura mazwi akanaka ekuti muri baba asina kumirira mhuri dzenyu chete akamirira kwese kwababa mukuru zviri kutaurwa naMambo izvi wamuri kushungurudza hamusiyemimi wamuri kushungurudza ndidzo mhuri dziya dzamuri kuti makadidza makamirira saka muri kuti makadzimirira musina kudzimirira so kuuya kudare kwaMambo uyu ahwararaka kuti inini ndakatadza zvino imimi mukati handitambiri zvorava kutoti hameno kuti nderipi dare ramunofungidzira kuti inimi mungazondogadziriswa ine akaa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 a handina kuti ndine problem inini ndatouya munhu ndiye auya akati ane problem inini handikuiati ngozi yacho ngaaandii pamusoro chakanini kushamiswa nezvezvara zvauya kuti hatoziva yakafa mupango achanotwa hembe zvinhu zvake zvese nekuti papacho kwese rusamagua ranzadzei ezvoyo imi macho muripo muchengeta mhuri ndimufani muripwe sezvai dunhu rino rese nemamatunhu ese ezimbabwe nomaito zvinoitwa mufana kudaire izvozvo muchanesesa mhuri zvamunotaura ndezvino nhasi hembe dzinogoezerezwa kune munhu akafa munhu aitari upenyu asina kuzipiwa nemhaka yei tikutaura munhu akararama for 23 years arambiwa akagara nehembe ndopanonzi pane mhosva handitika kana uchiziva kunonzi mhosva kugona here naikuru yangu kuti ndambonza vachiti vanonzwisa chona ndinona sekuti vakuratidza kuti zvakaita havachizwisisi nda kushandisa izwi rekuti usiye kozi ngozi kana ichiuya haiuyi payo iwe kumhuri yavabereka saka vari kuramba vaite utsiye ihasha ishungu hadzi kuti zvakaitika zvakaitika but zvinopera chete nekutambira kutadzirwa kwakaitika nokuti nemhuri dzakurubereka iyoyo dzinosununguka dzinotadza kusununguka ukaramba kudzorera nyaya iyoyi pakare unongosina kutambira kutadza kwakaitika kudare haubereki tokupa nguva yekudini tokupa nguva yekutaura hatipindurani saka ndiripo chitori chikumbiro kuna Tezvara makaona mukwasha apotera kuya kudare akatsvaka kuyananisa zvimwe chete kana wakatadzwa nehanzvadzi yavo hazvivi zvakachidwa asaite mwana mai wavo wazukuru wacho wana hanzvadzi yavo wagara wazukuru wavo ndosekuru wacho tautokukumbira kwawarga zvichidzika sekumauri aita mukwasha aiwangwari wavoga wanzwisisa wangotaura because wakaramba wachiti handisi kuda kuzvitambira wautendwa kutodzinga futi hanzvadzi yavo kuti haisi hanzvadzi yavo mukwasha apota akatadza abvuma kuti ndakatadza saka kuya kudare kuda kusvikaniswa nani naMambo kuti zvinhu zvake zviita sei zvivambo zvakanaka iwe wakwanise kuita sei kunzwisa chikumbiro nototi aiwa mukoma wangu Tezvara manzwisisawo mukwasha kutadza akatadza hanzvadzi yenyu akatadza asi ndosaka wapoterana watozva ndakatadza ndosaka yakudai chikumbiro chokutoti munzwisisewo mukwasha musunungure mwewe muripirwa zvinhu kana zviri zvekuda kuripirwa musungure kana musandofuti muchiti mufura mweya kungoramba uchiita sei uchitenderera atonao zvakai
Tezvara kuti zvavari kumirira kuona zvichavarwadza maningi nekuti kana ngozi yakuuya haiuyi kwamuri inouya kune kuti muri muri kuchengeta wacho. Chechipiri changanzwa mambo takakubvunza kuti kana nyaya yekuroora kana mukwacha akati akuda kuuya kuzoroora sekutaura kwaita dani vanogona kutambira ine pfuma dzacho ndokukatika wakatanga kutambira pfuma zvinogona kutaurika kana watenda kuti mukwasha auye kuzoroora kana ikauza kuti vanobvuma here kuti auye kuzoroora pfuma iya yakambobviswa yakaenda kusikwe handitambiri iyo wadare pamusoro wechava nda kutaura natezvara tezvara ndanzwa wachitaura nekufunda kwawakaita nekuenda kupi zvedu wakaerenga kuerenga kwawakaita mabhuku echirungu wakaerenga futi nemabhuku echishona zvaiitika mabhuku echishona munyama pane zvaiitika zvaigadziriswa nechiwano mukanyakutatezvaizvo kana bhaibheri jesu akaroerwa pamuchinjiko nembavha mbiri imwe mbavha yemuseka izi handiti ndiyo jesu taura kana mwari wavo uzvibvise pamuchinjiko panapo uone isumba imwe ikati usadaro mwana wamwari woutaura jesu akati ndakunzwa ndichazowa newe pai paradhaisi yababa vangu akasunungurwa ari mutadzi kulazi mubhaibheri pane vhesi inoti kana dai ukaita chitema chatsvuka senguva ukabvuma ndinochisuka kuti chichene semasusherwayo ndo zvaita mukwazho wenyu kuti auye kuno imamuna kukanganisa ina namangana but mhosva dzake ndodzi kutishaisa hope saka auya kugwadama pamunhu akapotera kutsvaga wanyaya kutaura neni kwabhati ndaendene kuna mambo vanoziva kuchemetiwa pane basi saka azofunga kuti azofunga kuti ndikaripiswa idi kukanganisa kwangu kuya kunopera kukaverananga tezvaa zvefutika imini mukama makadaro kuomesa mwoyo wenyu chiwano chaicho chaicho chiwano chaicho chaicho chezvamakotaura zvaiti kuti inini newana mupaka mukuru waunani wese ndinobata kana hande dzenyu idzodzo vorashaidayowa namanje munowabata mukaramba zvinhu zvavo kuramba kuripisa mukwazvo uyo wakaita kudzungira handichadhenyi inorwa nemi nesimba zvemunozoshaya kuti kana kudzidza kuya kana chiwanzo chenyu chese chaicho chinozotanga kusakatika maakutambudzwa nehanzva nekuti anokubvisa ine simba imi hamunyanyi munei muchipuhwa masavakuisa ekuti muone kuti ndakatsama inini hanzva dzangu kundirasa kuramba zvinhu zvangu ndapota hangu dai manga munhu anoziva kushona kana kuti ari kuziva kuti ari pamberi pamambo ari kuziva kuti mukwacho wangu zvede akandikanganisira ende amanga haari kumanga kuti mune mhosva kumanga kuti mubatsirwe pamwe naiye neni kuti muwirirane ndokuchekwa kwaari kuita mukwacho ndokunga mambotaura nyaya dzemubhaibheri mukapa mavhesi kuno futi a disciple and Simon Peter he refused Jesus akati handikuzivi Jesus akamuudza kuti uchandinamba katatu despite the fact that he preached the gospel for a very long time in different places going as far as Phoenicia Antioch. In the Bible it's not written how he died, but when he went to Rome he was brought before Emperor Tiberius. He was hanged. Makumbo musoro pasi makumbo mudenga. Akanzi you cannot die in the same way Jesus died. That was also a punishment. He was never forgiven. Saka pamuruti punishment ichaina mambo nditi
ndakaverenga mabhuku handitika kune inonzi categorical imperative handitika zvainorewa ndezvekuti what matters most in life is not the results handitika is the process but how did you reach the results? That is what is important and not the results. And it talks about the baboon's act. A baboon cannot justify stealing maize from a farmer's field because he's hungry. After stealing, but the way we are put up baboon now is not proper. It is stolen maize. And what happens when a baboon rubber ruba? I don't know. I don't know. How many baboons have you got, Chief? Stealing. How the baboon survives? Okay. This is kuba munhu anoba asi kana wakanganisa ukaonekwa kuti wakanganiswa unoitwa sei. That's why if the processes can be valid and so that's why ndataura tichiregaitaura nyaya dzenyu nekuti taona musoro wenyaya. I respect the court's arguments, but my position is I don't want. That is clear. Zvese vana baba zvamunotsanangura handisi mbokokana nazvo. It's very correct. Ngozi dzinouya and so forth and so forth. I agree with that. And I know ngozi iriko. Nditoona nasekuru vari kutoripirwa ngozi izvizvi. And I am one of those people on that. Ndinozviziva. But izvi handidiba. Right, my even taura wakapesa ukataritse vanhu taura wakatarisa kunofunzwa mai munoti chii kuti ndii mune mbereko ndii mune vana vachashungurudza ndimilaiza yakatoleza munoti chii unotora opozeni yababa here kana kuti munoadvaisa baba tirinda ndakangorohwa nyaya ichibetsa saka inini tarisiro yangu yezvaine kuti nyaya isingazvichipera handiti vana vafambidzane vana vawirirane very good correct mudzimai vakachangamira ndauti hangu taure zvishoma pana Tezvara. Tezvara taivakumbira kuti wasanyanya kuomesa mwoyo maningi nokuti kuomesa kwavo kwavari kuita havasi kuomesera mukwasha wavo uyu akagara panhasi. Wavari kuomesera imhuri iri kumashure uko isiri kana muno mhuri iyo inosanganisira vazukuru wavo nevana wavo kana waomesa nekuti ivo vavairi avo Tezvara vane mukwasha wavo vakagarisana muno mwavo vanogona kusvikira pakufa vasina dambudziko ravawana vachitoinjoya zvakanaka sereke asi dambudziko richabata kumhuri iri pasi apa. Saka dai wakwanisa kusunungura wobhichana kuti wabatsire mhuri ichazosara yakabata chigaro chavo choubaba mangwana. Ndopadendiri kwakumbira hangu kuti ngawatarise indaunauika paugeza maoko nekuti hatirambi tichidini tichitaura nende varume vese vari munomu havasi mafuta iwe ukafunga kuti une uchenjeri tinoti bvaenda hako neuchenjeri hwako nekuti wauya pamberi pamambo waramba kuti ubatsirike. Munhu ane uchenjeri sekufunda kwawakaita teererawo kuvanhu vachikutaurira nekuti hauzivi anokudii. Vamwe vanhu vakataurwa nebenzi kuti hondo iyo iri kuuya wakati anopenga wakangwara wakatiza wakapona, wakafunga kuti wakangwara wakamira wakaurayiwa kuhondo iyo. So
taakutosvika kuconclusion handiti ende hatina kutanga kutonga iwe chete muno ende ane 10 years ndichitonga matare aya ende ndaane experience wauya wanzwa mudzimai wako akutaurira kuti baba machiita zviro izvi zvidi zvipera mhuri dziyanani tifambe mberi tiri chii mhuri imwe chete. You may have a lot of money and asi mari pasina ukama haina tuso. You may be very proud, but pride pasina ukama haina tuso. So kana uri baba, I think ngati dalgane ndemberi uripirwa kana zvakakuwandira kune machariti ariko aunoti unoripirwa akuendesa kuchariti kune wana wariko kune imwe mambo ndiripowo futi zvakakuwandira wodii zvinhu zvosununguka. Ndo advice yekupedzisira ndingakupe kuti tende aita basa chief ne advice yenyu zvese zvemataura ndazvinzwa nezvatovanhendare asi niposition yangu handichinji handichinji position yangu handichinji. I cannot imagine iye nevana wake vachiyamba mangu ndichitovhura bedroom ndiraraimu. I would rather keep chickens and baboons, even monkeys in that house. I don't want. Okay. Saka iyo kwacha unoditi wazvinzwa nega unobanga ndiro umoona kumusha ndangitiro ndito iyo baba kana wari kurwadzikana nezvikuru kuombwa izvi havana ere kana kuninina kana kuti wemumba mavo vanobatsirana kuti nyaya ione kufamba mberi. ndingaza kapuhana iye ndingasara ini mukomana vamwese vasikana ndikuti mazvita zimbabwe nyaya yasara ndeyekuti dai vachipatsanura kuti oraiti ndazvinzwa ini ndazviramba zvochienda kuti kuna mambo here nemuromo wavo mambo uchiona kuendesa zvinhu izvozvo uchitaurira mukwasha kuti hakumuromo umwe chete iwoyo kuti zvoenda kupi kucheriti here kana kupa mambo iwo Tezvara vanonge vapedza hapana zvaanobhadhara kana chifa uchitoda cheri ndinotovatsvagira inini personally not related ina ndinoda kuripiwa because ndikatinga zvedu kwachief uchinoti ndaaccept I'm not accepting chief kana atane zvamuri kudara munondudza separately not related I'm prepared to do for you. I don't promise but I will try my level best. Okay. Iyo mwana akaidzora kwauri kuti wazvinzwa Tezvara wako amene zvamakatadzirana zvamusingaeki ine mudzimai wako amene uta zvamakatadzirana but sekuziva kwedu hapana chinotadzwa pasi rimwe rese chisina kuregererana ndo kuziya kwako ndo upenyu ndo hwekuregererana. Matadzo anoitika asi upenyu ndo hwekuregererana. Hodo iroro richamuuraya iyeyo nekuti anoramba akabatira chihodo. That's why zvinzi forgiveness. Enda mubhaibheri munotaura neforgiveness kuti usunungure mwoyo wako. And kana usiri munhu asina forgiveness muupenyu you are just as good as dead. Nekuti kana usina kuregerera muupenyu hapana hausiri munhu. Ende ndo mashoko anokutaurira ini naMambo kuti kana usina forgiveness muupenyu hwako muvhokabhulary yako
kuti hauna word rekuti forgiveness. Ukaerenga Bible raunotaura iroro rinokutaurira about forgiveness 100,000 times. Zvichireva kuti ndo shoko rakataurwa naMwari pasi kuti panokanganisirana asi there is forgiveness, so that iwe unowana chi muupenyu hwakawanda. Saka ini ndaakuvhara dare chisimuka yemudi muende, hapana zvatingakubatsirei nazvo kana waramba nekuti inhawe haimanifestiri handii. Aizvo ndo zvakanaka chief because constitution inotaura kuti kana munhu amanifesta. Thanks for very much. Okay. Tauda kuti taura haunotaura.